adhuve vanhu vakagara apa vauya kudare vapei mabhaibheri vapikiswe mhiko tiite zvebasa hatidi kuramba takagara panapa. Itaurike iwa muzive. Pamusoro penyaya yekuti aipfimba mudzimai wangu. Aipfimba mudzimai wangu. Pfimba. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndingataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzibe kundinzwa. Ndauya mudarira mambongezi. Ndichidaira zvokurima ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosiwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwawo. Bandari, Bandari. Iye mukadzi wacho narume. Avapo parizvo. Avapo parizvo. Pamunotaura sei nyaya yacho yakadaro? Saka pamusoro imomo. Nyaya iripo ndeyekuti zvakamboitika 2023 ndikwa ndakabuda ndikaenda kuSouth Africa. Uyu murinda uyu ndaimutora semunin'ina wangu bhozi aiwirirana nemunin'ina wangu. Saka pese pandaimuona ndaingoti munin'ina. Saka pandakaenda 2023 ndaenda kuSouth ndadedzwa nevanhu. Mudzimai akazondiudza kuti zvikuitwa namurinda ari kundipfimba. Ndikabva ndamuti aiwa iwe uzoita bloka nhamba dzake. Saka zvisineiwo chazondipa kuti ndiuye kunoku ndofunga ndechikuti ndakazoisa paakablokwa uyu ini ndakaisa pastatus yangu ndakaisa picture yadzimai vangu. Saka uyu semunin'ina anga atori nenhamba dzangu mufoni make. Haminoti akavhiringika nei pakuona kwake. Akabva afunza kuti mudzimai wangu. Abva atanga nekumhoresa kuti machasi achira nditori nawo ese mufoni mangu. Achibva atanga kutaura inini mai ndaona kuti munhu andimhoresa ndamubvunza zvandikuona kuti munhu kwaari kuendesa nyaya dzake ka. Hakusiri kuti saka ndakabva ndaramba ndichitaura naye ndichiita sewini inini ndine mudzimai wangu. Akabva ataura zvakawanda zviri mufoni zvese ndinazvo. So dzimari ndobva ndakaita about 3 weeks ndikatombomunyararirawo. Ndobva pazvakamboitika pekutanga inini ndakangobhivha sekunge hapana zviripo ndangoti hazvina nebasa mandangozvisira. Saka pazvadzokorodzika ndaishaya kuti mai ndoita sei. Kuzidzimara mumwe musi ndatouya ndichida kutsvaga magetsi apa. Ndopandakazoziva ofisi imeyi. Ndibva ndabvunza ndikati nyaya yakadai so ndingaifambise sei. Ndikabva ndanzi bvisai mari mumambo achese vasamune munhu mutaure nyaya dzina mudare. Saka nhasi mandiona ndauya muno mudare. Zvoti mameseji ake ese mutori nawo ese zvaaitaura chatiri kuda ndechekuti mameseji akanga ari kunyengana here. Vane pavakazodanana here. Zvese izvozvo munofanira kuti munge muchibatsira dare. Then toziva kuti nyaya yatiri kutaura nezvayo ndeye munhu wokunyenga mudzimai wemunhu. Kana kuti munhu akanyenga mudzimai wemunhu vakadanana nemudzimai wemunhu. Pamusoro imamo. Yes. Nyaya iri panapa ndeyekuti sekureva kwanamboita pekutanga kuti 2023 akambozviita mukomana. Saka apa azvidzokorodza futi munhu ari kuvavarira kunyenga mudzimai wangu. Okay. Saka inini magariro andaita ndatozviona kuti
uyu munhu munin'ina kana ndichiona kwandiri, asi zvaari kuita manje haasi kuratidza kuti ari kundirespect. Nekuti mudzimai dai kunzi mudzimai anga ari mudzimai ari loose, dai kunzi ari mudzimai asina kuvimbika, ndofunga kuti dai kana kuti dai akatenderana nazvo aidanana naye. Saka tinoda kuenda pekuti mudzimai akakuudzai. Mudzimai akandiudza akandeke chituka chiitika. Vamurinda titaurirei zvinhu zviri kutaurwa pamune zvamunopokana nazvo here? Aiwa, ipapo hangu hapana chandokuva, because pandakazoziva kuti mudzimai haasiri mudzimai wandiri kutaura naye, vane chimwe chiaudio chavakandiisira, ndobva ndanzwa izwi ravo. Kubva ipapo ndobva ndatosiya taura. Makambozviita? Izvo zvekuti ndakambozviita izvo zva2023 handizvizivi. Zva2023 handizvizivi. Zva2023 handizvizivi. Mungaite nhamba here dzaishanda ipapo? Nhamba dzaishanda ipapo ndedzadzimai wavo. Chaari kuti haazvizivi zva2023. Ndaida kuti mambo mumbomubvunza kuti sei adzimai angu akazobhuroka nhamba yake asakwanisi kana wamuresa. Chakakonzeresa kuti nhamba yake ibhurokwe naadzimai vangu. Ngatidai so baba kuti tibatsirike mudare. Atodaira kudhara kuti zvinhu zvanhasi ndo zvaanoziva zvakaitika. Izvo zvisina kuitika, but zvaingoitika sekuitika kwazvaita ipapa. Handiti chatiri kuda isusu unhuku chete huri pakati ndowatoda kupedza. Handiti munhu ukaita unhuku hwokuti unosvika, handimaona nyaya yatipedzera time panapa. Inyaya yekuti munhu anonyenga mukadzi wemunhu waanoziva purposely kuti ndiri kutovanda chete amai ava. Hatigone kudaro. Zviri nani kuti takasangana maokei navo amai ava hativazivi. Handiti mapoa. Saka kana iri seiyi ichinzi muna 2023 hatiizivi, but yakangofanana neyazoitika nhasi. Imombe nehwai kutadza negoni vanofanira kubhadharai kushandisa mashoko iwayo kunyenga mukadzi wenyu achiti apo zvekunzi ndasingazive nekudini. Imwe nyaya munhu anenge achiziva. Handiti mapoa. Saka hatigone kusiya zvinhu zvakadaro zvichienderera. Saka kunyenga ikoko kwokuti wangofunga ndoda kunyenga mudzimai wamaiguru ava, izvozvo zvinofanira kuratidza kuti zvine shamu. Usati wazoenderera kuti zvinokusvitsa kumombe 5, because kwauri kunozvitinhira kwacho ikoko uri kuenda kunonyura kumombe 5 dzekuzonyengana nekudanana nevakadzi vevanhu. Imwe chete nehwai. Handisi kuda munopedzera tsvimbo kumakunguwo hanga dzichizouya. Iwo ndiri kutaura nyaya chete yekuti munhu haana kuramba ari kubvuma kuti hazveshuwa, but zvandisingazive ndezvizvo, but izvi zvakadii zvakaitika ndisingazive kuti ndiri kutaura ndei. Handini mapoa. Izvozvo mombe. Next court mombe inoya rini? Hwai inoya rini yedare? Ndima ndiri kubvunza. Ndinoda kubvunza pahwai apa. 100 years. Why? Mombe yachona $300.